Murupanze. Ayo, Gaffa Zamsoro. Malek shooter, Polato, reservoir. Botoro, Toronto, Chodza, Toronto, Mablango konzeresa. Mablango vanokonzeresa. Yazoneka, varikutirana vanhu. Ghetto Crown King vachiri chandamutenda chekuti mablango izvi vakanitira bho pakuti inini ndakasupplya huku dzamukomani bho lato zvese bho vana vangu vana pana inini ndakana shuto mahwani mfana wangu azikuoneka apa pane tight security munapesera sara watichachambisa njani abati wewe kwa uinda arikuburiswa panze uinda aburiswa panze pana yo Gaffa zvese bo andikana doro ndingotondaendesa kudhara ndiri America. Americana. How's going? That's where I'm going. Chamba. Anas Munesari. Anas Munesari. Boy, I am Munesari. I'm there. Boy, I'm there. Banda Botore. And do those. Yeah. I'm Sumira. Yeah. I'm a blaster.
Yeah, bro. Bo mubanda botore. Wana. Ghetto Cloud King. Usinazo buda kana hapa. Bo. Sina Ghetto Cloud King. Yeah. Barikuuraiwa nebhia. Nasiwo futi sikuraiwa nebhia. Ghetto Cloud King kumberi. Kumberi. They're one of the Ghetto Cloud King. Hakuna mumwe munhu akadaro anobva kudiaspora ouraiwa nebhia. Since ndikure hakuna. Aiwa, zvikone. And Jaja, watch over him. Ndana wakambonzwa zvekupedza kwemasports waiziva. Yeah. Listen. They call me busy. Good morning, Jaja. Yo. Good morning, Rastafari. Good morning, Jaja. Yo. Good morning, excellent. Mahwani kamborona ari team rugo. Botaro. Mukira sei. Boy. Ashabi. Abskuda. Ya Mahwana. Mukira sei. Anchi. I'm not be ready. Reborn. I'm not ready. Botaro. Botaro. Matukona dishi. Masinda po birthday present yangu. Na Bevan straight from Leeds. Yeah, man. Ya Leeds. Uza muna akapenga. Ndaenda uteni kwake. Cha unuzani muna ne machine. Uzani machine. Andikubaisi. Mahwani. Clinton. Wakushwa school. Sinda chichakura kiti. Andikapulate zvakawanda mbokoresa vangu but ukona boys angu ngatirisbag great is great you never underrate boss I'm pushing my life right. Let me tell you about school. Myself I'm shooting money spend my life right. What we are doing getting the people right. Just say Ashema wenda za kana une mauta English kuroba ni mawenda kutaura manje mawenda asikuta material asikuta material akacha material ngandiriona amunodanda kwa gracious eni because vanoda vanhu vakastiri vana kastiri vamubanda kastiri sumuzara ngati data pondeto I'm not great plus madman is in the area. Yes, he's in the town. What property? Mahwamba. What property? Madman in the area. Area. Madman in the area. No one who require me credit book. Mahwana. Rimere.
Bisonaka. Brigadier. Ona karaba. Brigadier. Ona karaba. Simba! Cisco! Simba! Let up the camera! Nasa bana gokore. Bana gokora. Nasa bana gokora. Gokora kwandwa nemunhu wengi. Hakuna gokora. Gokora kwandwa nemunhu wengi. Una bia sewe. Nama yapera. Yapere. Nama yapera. Azikone. Bana. Mese mubuda. Misa. Aiwa gokora pano ra munhu. Inonzi Minox. Restore. Yanika. Amweza kupanda. Wazopiwa. Utenga nekuya kamuraita kuZimbabwe. Yakumwa wazurungu. Toroto vanhu. Basi.